Makadii vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai pachannel yeAmazing Words and Teachings. Tiri kuenderera mberi nechirongwa chedu chequarterly apo tiri kutarisa Sabbath school yedu yesondo rino iri palesson number 4 inoti iyo growing in relationship with God, kukura muhukama naMwari. So panapa nyaya huru iripo ndeyekuti tiri kudzidza pamusoro peshoko raMwari, chinhu chinonzi Bible. Tikatarisa kuna Hebrews chapter 4 verse 12 inongotiudza pachena kuti shoko raMwari rakafanana nemunondo unopinza marutivi ese, unobora, unobaya, kucheka kusvika panoparadzana mweya nemongo. Tingakotamisa uso hwedu tinamate, tikumbirewo uvepo hwaMwari tichiri patiri kupinda muchidzidzo chedu. Tinokutendai samasimba ose pamusoro kudenga nenguva yatawaniswa nemi kuti tidzidze shoko renyu. Chivai nesu Jehovha, mugobata hana dzedu, mugoita tigodziva nekudzidza zvokwadi inobva kwamuri. Tinonamata nekutenda muzita raMambo Jesu nogara nokusingaperi. Amen. Right, tikatarisa kuti muzuva ranhasi tikada kucheka mabooks anonzi iwo akatengeswa zvakanyanya pasi rese, tinoona kuti Bible ndo rakatengeswa in millions if not billions yemacopies. Ende bhuku irori rine mumwe muitiro waro wega, kuti ndiro only bhuku rinopinda muupenyu hwavanhu in and out, ichipa zvekare mainstructions akanaka ekuti tirarame sei. Mariri mushoko raMwari tinowanikwa kushandurwa kwemwoyo yedu, kuti tibve pakuchiva kwenyama, kuchiva kwemeso kana kuzvikudza kweupenyu. Everything zvinowanika mubhuku irori rinonzi Bible. Zvekare rinokwanisa kutibatsira kuti how can we deal nemasituations atinenge tasangana nawo, tingave tapinda mumatambudziko kana tiri down. Shoko raMwari it's a manual yekuti tingararama sei pazvinhu zvakadaro. Ende tikatarisa kuti bhuku irori rinonzi Bible haringorisi bhuku nje, ringoti ibhuku rinongoverengwa, but mariri tinowana kuswedera pedyo naMwari, tinotisvitsa pedyo naMwari mukurarama kwatinoita. So ibhuku rakakosha rinoda kuti riverengwe tigorava nekuridzidza zuva nezuva. Alright, toenderera mberi nelesson redu. Tiri kupinda muSunday pari kunzi the most powerful weapon. Ko iro bhuku ringanzi iweapon here? Ko iro bhuku ringava powerful how? Alright, kana ikava weapon, iweapon against ani? Alright, tikatarisa kuti muhistory yekudenga Satan paaiva ari kudenga anga ari mukuru wengirozi, aiva nesimba kwazvo, aiva neinfluence, aiva nebeauty, aitofukidzira areka yaMwari yaiva nemutemo waMwari. But ari ikoko ainzwa shoko raMwari richitaurwa misi nenguva. So muupenyu hwedu Satan anotoziva kuti vanhu ava vakaziva zvokwadi vanogona kundiresista, vanogona kundidzingira kure. So anoedza nepaanogona kuti akubvisei pabhuku irori. Chinoitika naSatan hauyi nje kungotaura kuti haasiyana nebhuku iri. Vanhu vane njerewo dzavo dzinofunga, asi anoshandisa dzamunoti nungo kana kuneta kuti usawane mukana wekuverenga shoko raMwari. Anogona kuuya nenyaya yemabhizinesi chaiyo, unoswera uri busy uchitadza kuwana nguva neshoko raMwari. Sometimes anouya nedoubt yekuti usavimbe kuti shoko raMwari rinotaura chokwadi. That way anoziva kuti chokwadi chizhinji chiri mushoko raMwari chinomuexposa madeceptions ake hachichabudi. Akadaro anoziva kuti wave easy target kuti ashande newe. So iweapon inomurwisa zvakanyanya, nekuti tikaziva chokwadi, even manyepo akauya Satan are easily acquainted neshoko raMwari nezvokwadi, tinokwanisa kumuresista zviri easy. So zvave pachena kuti shoko raMwari kana kuti Bible inotori weapon inomurwisa Satan. Nekuti tikatarisa kuti tikabvisa shoko raMwari mukati mesociety, ngatitangire mufamily, imba inenge yangova batai, hapachisina kuwirirana pakati paamai nababa, hapachisina kuwirirana pakati pevabereki nevana, hapachisina kuwirirana pakati pevabereki pakati pevana vega vega. Way yekurarama nayo yakatsanangurwa naMwari yakanaka inenge isisimo mukati mevanhu. Ende tikatarisa kuti kumabasa kana kukereke kana chii, inenge yave mvunga mupopoto nei, nekuti Satan anenge agona kubvisa chinonzi Bhaibheri, shoko raMwari, pamberi pevanhu. Toenda paMonday. PaMonday pakutaura nyaya yekuti scripture is the authority. Authority inorana upenyu hwako. Alright, ngatimbotaurayi nevari vanoverenga shoko raMwari zuva nezuva, vanogara vakarinzvera misi nenguva. Totaura papersonal study yako, unoverenga sei
Bible rako, how do you use ma scriptures aunenge wasangana nawo mushoko raMwari. Kuna Matthew 22 verse ya 37 Jesu wakati tinofanira kunamata nemwoyo nemweya nepfungwa dzedu dzese. So panyaya iyi kana zvichinzi tinofanira kunamata nemwoyo nemweya nepfungwa dzedu dzese, Mwari haasi kubvisa pfungwa kana kuti mind yemunhu kureason kunoita munhu. So tisadunga munhu. How do you reason out the Bible? Paunoriverenga iwewe unoriverenga wakamira sei? Nekuti tikatarisa kuti pfungwa dzemunhu dziri subject to error nedeception. Paunoriverenga unogona kutoriverenga ukabata Bible iroro, ukabata maverses watomabata wakaminamisa. Tine vazhinji vanoverenga Bible vaine pfungwa yekusapota kana kuti justify ma wrong doings avo kana kuti ma perceptions avo kana kuti kumaonero avo nezvinhu vachiverenga Bible in that way. Kazhinji zvinenge zviri wrong nekuti hatingakwanise kushandura shoko raMwari kuti risute what we want. So shoko raMwari rinofanira kuverengwa in a way yekuti tinzwisise zvinoda Mwari chaizvo, nekuti kazhinji patinoverenga Bible tinoda kuti Mwari asute zvatinoda, but muonero wezvinhu waMwari nemuonero watinoita isusu they are two different things. So isu patinoverenga Bible, let's make sure kuti tiri kuverenga tichisuta zvinodiwa naMwari, noti kuti tishande neBible richisuta zvatinoda isusu kana kuti riti justify pane zvatinoda. It should be command inobva kuna Mwari, noti kuti isusu tichinje shoko tichisuta zvatinoda. Vamwe vanofunga kuti mushoko raMwari they know everything. Havachisina room yekuti any new revelation ipinde mukati mavo, they already know everything. Vachizvita total self sufficiency. Vanokangana kuti shoko raMwari you rely only naMwari, shoko iroro urinzwisise. So patinorarama according nesection yemusi Tuesday, tinofanira kurarama Bible riro rinodetermine how we live. PaTuesday vanotaura kuti Bible is the truth. Bible ndiro only zvokwadi yatinoziva. Alright, John chapter 17 verse 17 inotaura kuti muvaite vatsvene muzvokwadi, shoko renyu izvokwadi. Kazhinji mumazuva ano vazhinji vakuya nechokwadi chavo vakazvimiririra, vachitopawo ma-explanations imienzaniso inotobatika yekutoti ukatozvitaura they can prove zvava kutaura ichokwadi. Topa semuenzaniso, vamwe vakaita discovery yemabhonzo, but mhuka dzavakadiscover they are no longer existing. So as a way yekuexplaina discovery yavo, vakabva vati those bones they lived a long period back ago, millions of years dzavakararama mhuka idzi. Then vanobva vaisa pfungwa yekuti pakatoitika tunoti evolution up to end product iripo nhasi, kuti tatove nevanhu dziri mhuka dzavaiona kare. It can be sensible zvavanenge vachitaura and they can prove that, but chinenge chiri chokwadi here. So kana seshoko raMwari rataura panapa kuna 17:17 dzaJohn kuti soko renyu izvokwadi, kana chiri chokwadi tinofanira kuti munhu auya nechokwadi chitsva then tochiline up tochiona kuti chokwadi chake chiri kuendana neshoko raMwari here oro deception yatouya. Even munhu akakwanisa kudescribe kana kuprova nyaya dzake kuti zviri kuitika it's true, as long as zvisinga align neBible, chokwadi chauya nacho dzatove nhema. So we should know kuti Bible alone ndo rinoburitsa chokwadi mukurarama kwevanhu. Shoko raMwari rinotiudza pachena kuti Kristu haachinje zuro, nhasi, mangwana nekusingaperi. Kristu ndiye zvokwadi, nekuti shoko raMwari rinotaura kuti Kristu ndiye zvokwadi. So chokwadi hachichinji zuro, nhasi, mangwana nekusingaperi. Saka mukatoona chokwadi chauya nhasi chichitaura kuti chichitaura zvinopesana nechokwadi chane zuro, nechokwadi chichaveko mangwana, nechokwadi chazova kuno kusingaperi, moziva kuti dzave nhema, nekuti Kristu haashanduki, chokwadi hachishanduki. Saka azouya nechokwadi chake chiri against the word of God, no kuti masangana nemurevi wenhema. PaWednesday rinobva rataura Bible richitaura zvariri iro pacharo, how it claims itself. Alright, ngatichitarisai kuti pazuva rega rega raunoverenga Bible semutrend rinomboita sei mukati mekurarama kwako. Iro pacharo Bible rinotiudza tinokwanisa kuitwa zvisingagonekwi even nezvombo zvinogadzirwa nevanhu. Tikatarisa kuti rinonzi rinobaya kusvika pano separata mweya
ni Mungu. Hakuna weapon yemunhu yakagadzirwa kusvika paextent iyoyo. So rinonzi rinopinda mumufungo memunhu. Muri kuona here kuti maweapon mazhinji haapindi mumufungo memunhu, but this thing chinopinda mumufungo wemunhu. Mashoko ari mubhaibheri anobva directly kuna Mwari achiuya direct kuvanhu vaakasika. So Mwari ndo vakasika a human being, vanoziva maneeds ake, vanoziva zvakamukoshera. So vakanyora Bible as a manual how to live. Toenda paThursday. Alright, ndoda kupa muenzaniso panapa. Une mudziyo wako, ungave television kana fridge kana radio kana anything chinoshandisa magetsi. Wobva watora shinda dzekusonesa kana dzekurukisa, wobva wasungirira pafiriji yako, wobva wanobairira pamagetsi. Do you expect kuti firiji yako iite on? Obviously it's no. Why? Shinda dzemagetsi hadzifambisi magetsi. Shinda dzekurukisa kana dzekusonesa hadzifambisi magetsi. Chii chinodiwa? Panodiwa a copper wire kana any type of wire inoconnecta magetsi. Ndo zvakaita shoko raMwari rakafanana nemagetsi. Kuti iwe munhu rishande kwauri, panotoda mwoyo wacho wakarurama kana kuti mwoyo unoda kuziva chokwadi. Tikatarisa kuti ma-instructions anopiwa mushoko raMwari, Jesu Kristu anotaura kuti mashoko ake mweya. So panotodawo mweya mutsvene kuti agare mumwoyo medu. State yemwoyo kati state of the heart yobva yazvihambla paine kutenda mukati, then unogona kudownloada zvinobva mushoko raMwari zvikatanga kumeka sense, yatinoti yo discernment. But kana mweya iwoyo usipo, kazhinji unoverenga ugoibata mavhesis ese but wotadza kudownloada zvinenge zvichirehwa uye zviri kudiwa neshoko raMwari. Pane mapoka maviri andokuzama kutaura apa. Pane mashoko boka rekutanga rinoverenga shoko raMwari vaine aim yekuda kudzidza nekuswedera pedyo naMwari, but kune rimwe boka rinongoverenga just vaine mamotive behind anenge ari evil. Kazhinji shoko raMwari rinouya kuvanhu ivavo rikazadzisa zvavari kuda, but as a way yekuti tinzwisise, we have to pray first and humble ourselves. Tokumbira kuti Mwari atibatsire tinzwisise zvinoda Mwari, kwete kubata zvatinoda isusu. Even ka little faith kadiki say seed of mustard, kutogara pasi wotokumbira Mwari ndibatsirei, that faith can grow zvishoma nezvishoma kusvika wave kudownloada zviri mushoko raMwari, uchida kudzidza ende uchida kukura uchiswedera pedyo kuva nenguva naMwari wako. Unlike kuti uzviite nesimba rako, kazhinji unobata zvisizvo uyezve unozviwisira kuparadzwa. So panapa muleseni ranhasi, in short, tadzidza kuti basa rebhaibheri ndicho chombo chekurwa nacho naSatani, ndo chekutanga. Chechitatu tikadzidza kuti shoko raMwari rinotiswededza pedyo naMwari wacho. Patinoriverenga, we know how we should live, we know how we should behave, zvese zvigoita tiswedere pedyo naMwari. Ende tinofanira kunge tichiziva kuti mukuverenga kwatiri kuita shoko iri chakakosha, tinofanira kuva nefaith kuti tikwire titirinzwe, uye tinofanira kunge nemweya wekuita discern mashoko iwayo matsvene kuti timanzwisise zvaanoreva uye tigorarama sezvinodiwa. Ndinovimba muchidimbu muzuva ranhasi tabatsirikana, ngatisanganei zvekare tondo rinouya Mwari achitiitira.